Kweduno mabuja tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rechigumi mwedzi uno waGumiguru. Takuerenga mazuva 196 kubva pasungiwa naJameson Timba wari bekubulitsiwa mujere kana kupowa bhero pakanyangariwapo. Kaitiringe munhau dzanyasi wamunangarwa wasvika kunzvimbo yobulawayo kuri kuitiwa musangano hozvo wanoita zvokucherachera pasi mine entra. Rekai tione kuti zvinenge zvichiteera sei. Wanga wari kureketa wakati imimi wamugodhi munofanira kuti nyika ibudirire iite zviri nani ipfumbure. Iwe wamugodhi watonangidzira kutoti imimi godhi itaiti tisenze zvisvino. Unobva watoona kuti paribe chisvino. Rekai tione kuti zvinonadzirika cherei kana kuti zvinopera zvakadando. Ipapa anozuro wokuAmerica wanga wari kuparura wachibva waperekapo kare zvibhorani zvinosvika 44 pachirungu zvinopomba nozuva wachipa kuvanhu vari kugara mudunhu romasvingo. Kwai vanhu vari kufanira kuti waboye zvibhorani izvi vagone kuzosenzesa vanopfuura zviuru 300 chaiwo ana 20 ozviuru 320,000 people pachirungu. Ipapa chatohwadza kwatotanda kuburika kutoti vanhu vemapato anopikisa vanozikana kuti ava waripo kuZANU-PF kwai wakutorambiwa nomvura yakaisiwa noAmerica idi nyika yedu yakaita kuroyewa idi. Zvinoita kuhwadza kusaya kuziva kuti kohoko nai wakomana zvatiri vanhu vabodziwo nzara iribo wainosiya kam. Kunoyo wari kubva warambidzana kuti imimi muriwo kuopposition chiendai mooponewo kuopposition mvurayo. Wakomana musi wazvinofuma zvakapwa muzochema futi. Rekai tione kuti zvinopeta papi. Iyo kuAmerica kuburikidza noUSAID wagoreketa kuti tiri kuda kutoramba tichibatsira vanhu kubhikita. Pai mhuri dzinosvika zviuru 25 25,000 households pachirungu. Pokare nodzimwe dzinosvika zviuru 7 89,000 kuzaka. Vanhu vari kubatsira nezvokudya wakomana idi toramba tichirawo macha kutenda. Asi zvinotohwadza kuti wakomana tingadai tiino zvese zvisingambosviki ipapa. Asi rekai tirambe hedu takandoringa. Vanhu pambare papa wachiri kuzama kutsvaka kuti woita sei kuti wakone kutanda kusenza pokare. Zviri kuita kuhwadza. Kurukota rinoringa nozvo zvinoitika ivo vanotengesa wavo waagotoenda koreketa kuti imi kwai munofanira kuita kunadzirisa nzvimbo yenyu ireke kugoita nzvimbo yakaita kunyangara. Kuti warekete kuti hurumende ichawaitireiwo ichawabatsirawo sei paribe izvozvo. Wakutovapa mhosva kuti ndimi makakonzeresa kuti zvinhu zvigwarashiwe nomwoto. Idi zvakaita kunyangariwa. Zvinohwadza. Kanzuro yekwaMurehwa iri kuita kufara. Kureketa kuno nyasi uno waparura dzimotika dzokutakura manyara pokare zvinopusha manyara TOB pachirungu. Pokare zvimwe zvakawanda zvokusenzesa zvavari kusenzesa. Wari kuita tuzvinu ndokochipirika gore rino wachindoita izvozvi. Isu kwedu kwamutoko munondoita kuhwewa rute Mhanduwe muchiita kuringa zvovamwe zvienderera. Apa ndisu tinondoita number 1 kubva tareketa kuti paMurehwa aiwa Murehwa uiba Murehwa Murehwa kundoti Murehwa wobva waita kunge uri kureketa nezvinhu zvinoita kuhwadza. Asi wari kutobudirira kupfuura isu. Rekai hedu tirambe takazviringa. Pokare kutoti kweduno kuribe chaunoziva kana kuti bhajeti richaitiwa rini kana kuti zvinenge zvichitekaira sei. Zviripo zviri banoreketa. Asi kwaMurehwa aiwa wanotoita wachinyepana zvichibva zvatoburika padande mutande nokudidi. Zvinoita kunakidza. Rekai hedu tirambe takazviringa kuti zvinopfuurira mberi chereo. Nyasi kwaita chisioneki mudzi webwe. Kureketa kuno Mapurisa kwaino bazi rehurumende rinoringa nezvevhu waenda kuti tikupinda muchitoro choSpar 5 Avenue. Kwaiti kuda kuringa kuti zvinhu zvavari kutengesa vari kuzviboyepi, vari kuzvipinza sei munyika. Kwakuenda kotora furawa imomo. Kwai furawa yakabva South Africa iyi mamuribe mvumo wekuti muipinze munyika nokutoti isusu nyika yedu ino furawa yakakwana. Pokare kutoti imimi tiribe kupai rezinesi rokuti muipinze munyika.
ndo zvinhu zvinorwadza kaizvi. Waona kuti vanhu vari kumbopona vachitenga furawa nokudidi, wakati regai tiende kopfika ipapo. Iri basi rinosenza nokuomesera vanhu upenyu rakaita kunyangariwa. Ohwi kuti waende kumatakishop vari kudya nako wanoenda baikweyo, nokuti kumatakishop zvirimo muspa zviriko kumatakishop, zvirimo muspa zvirimo kumatakishop. Kunoregai tione ipapa kuti wachazvipedza sei. Asi izvi vanhu vese wadokete waita kurwadziwa fani nazvo zvavari kuita zviizvi. Mapurisa agoburitsa mazita avanhu vanomwe vari kuti ndiwo kwai vanhu vari kufungidziwa kuti wakaita basa rokuba mari mamiliyoni 4 akabiwa kuEcobank kubulawayo. Kwai ipapa chatonakidza kutoti panochanja chopfeni apa. Mukanoona tichiramba tichivhunza kuti sei zviri kudandi, sei zviri kutora nguva, moziva kuti pane nyaya. Ipapa mazita aburitsiwayo, vari kuburitsa zita raIsraeri Zulu. Israeri Zulu wakasoburitsa gore rapfuura, wachiti apfuriwa nomapurisa akabva agwarashiwa. Kuno mabuja kuno zita racho raakuburika pokare nyasi pakunzi vanhu vaba mari. Chipoko chauya koba, regai tione kuti zvinopera sei. Iyo mapurisa kwai tiri kuda kupa munhu anenge atipa umboo hwekuti manambavha ava vakagotekaira sei nokudii. Kwaita mupa zviuru 5 basi zvomari yekuAmerica, $5,000 pachirungu, kuti aita basa. Mbani angazvibvuma izvozvo pamari mamiliyoni 4 muda kupa munhu churu. Imi vanoita kuhwara vanhu vavo. Regai edu tirambe takazviringa. Zvino hazvaratidza pachena kuti aiwaba vari kuda zvokubata vanhuvo, vari kuda zvokuti nyaya iyi inhadzirisiwe, vari kuziva kwakaenda mari. Isu tese tava tatinokuziva ikoko ndiko yakaenda. Regai hedu tirambe takazviringa. Makansura akupuwa izvezvi kwai mari inoita $45 $75 pachirungu pamwedzi nopamwedzi. Pokare wanzi wachapuwa zvikwereti zvokutenga mudhudhudhu yekuti wagosenzese. Wapedza kutenga mudhudhudhu wachazopuwa pokare nomakuwa. Ndo zvatoisiwa pamutemo, kwai vari kupuwa makuwa. Regai tirambe takaringa kuona wakomana. Izvi zvinoita kuti takusekesa, asi regai hedu tinoramba takandozviringa. Wana meya kwai wakupuwa $20 $90 pachirungu. Ndo mari yavari kutambirisiwa. Tindori ipapo gurukota anoringana zvokutongewa kumatunhu ragoreketa kuti angari iye mabharani mukuru kuguta robulawayo ngaabenhuke pabasa gore rimwe ribodzi. Christopher Dube akubenhuka pokare. Wamwe wafara, wamwe watsvomwa, nekuti wamwe wanga watoringira kutoti kwakuuya umwe munhu mutsva anoita zviri nani. Kuno apa regai tione kuti zvinosvika papi. Renko Mine wabasa wayo kwaizvezvi waramba basa, wakati wakomana manyanya kutijairira kubvira mwedzi wakakunguru, moti iyo nyama vhuvhu, moti gunyana, muripe kuti pamari pese ipapa muti tikujeiko, mhuri dzedu dziri kujei. Kunorekai tione kuti ichapera yakaita sei iyoyi. Tinoramba hedu takandoringa tinenge chindokunyepai. Uku nyasi IMF yasangana wakuru womari munyika John Mushayawanhu, pokare naiye Muturi Ncube wari kudakedza kuona kuti wanyengerere kuti waite zvokubhadhara mari. Hino kuti wachabvumiwa chero ipapa nokutoti pano nyaya apa. Hino ticharamba takazviringa hedu kuti zvinenge zvichena nokupi, asi tiri kuona paribe chiri kutekaira apa. Hurumende ipapa panyaya yechikwereti chairi kutadza kubhadhara, kwai agototsvaka wanhu kuti wauye waibatsire kuirongera nokudidi kuirinyepa zvokuti iite kuti ikone kugobhadhara makutukuti omari yaya chikwereti. Dai mutengero wagoita dzimotika, idzo motika dzinodhura dziya dzatengewa ana mambo wawo, handiti dai wari kubhadhara koka teaspoon inopedza kasakiro shuka. Ndo kupera kwachinoita chikwereti. Kuno apa mabuja
idi takarombewa nomwotika munyika medu muno, rekai tione kuti zvinoperera papi izvozvi. Dexter Nduna nyasi agozosekiwa nevanhu manje akureketa kuti ndakanyepiwa naopa muchinguri kuti kwai ndichireke ndikumbire rekerero kuna Mnangagwa kuti ndakanyepera kuti ndapuwa kugraduata. Zvinotoita kunakidza zvomunyika medu, arekera kunyepa wouzete kuti ari kukumbira rekerero, akundokumbira iwo Mnangagwa. Kuzviitisa uku. Rekai hedu tirambe takaparinga. Apa kudarodzi mhosva Ivans no profits dzanzi dzichimire dzegani dzireke kuramba dzakazemberana neinsco. Yanyepiwa insco kuti manyanya kuita zvese muri mega kubvira kukohwa kwacho kusvikira kunoganhadzihwa chokudya nomazaya acho nozvese maitengesa zvese. Aiwaba siyiraiwo vamwe waite zvimwe, tikuramba tichirova manja kuti aiwa waita tusvino dare wavo. Tinoramba takazviringa hedu. Nyasi Zimbabwe yazohwinawo vakomana, yahwina kabodzi noNamibia. Tamirira kuona paichatamba musosondo kuti inenge ichitamba yakaita sei. Toringa dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa nyasi guta guru reikweyo Tswane reaita cheri maMhanduwe parive magetsi. Izvezvi zviita kuhwadza, wari kuita kusaya kuti woita sei, nekutoti pakanyangara nzvimbo zhinji chaidzo dzirive magetsi kwaiadonha agba kubvisa magetsi kwaitika heno kuti chokwadi chete kuti zviri kuitiwa nevanhu kana kuti zvandoitika zvega, asi panonyaya apo. Kuna umwe mupurisa kuSouth Africa koko kunzvimbo yoRimpopo asungiwa kwainowabiya achewairi, wasungiwa kuti kwai wakaita kuti vanhu vanosvika watanhatu womumhuri wagwarashiwe. Kugwarashiwa kuti iye akone kotora mari dzeinsurance wakomana. Iri zvakaita kuoma chaiko. Rekai hedu tirambe takazviringa, asi zvinohwadza heno kuti achapona chere ipapo. Nyika yeZambia yatanda kupa iyo mabutiro onguwa okuwasikana. Tikuramba tichitenda kuti aiwa wari kuita tuzvinu ngazvirambe zvakadando. Kwai muzvikoro mumu ndimo akupihwa kuZambiako. Toramba tichivarwira manja tichiti vakomana dai tateedzerawo dhoiri rakanaka riri. Tirambe takazviringa. kuMalawi kuna mhuri wanhu kuMalawi muSouth Africa mumu wachema wakomana kuno mumwe muchena kahwara waka uchichena kari kutofungidzwa kuti kakabhinya mubvana wavo vanhu vava, kakabva kamutora kuenda naye kutiza naye chaiko. Apa mapurisa aribe chaari kuita, wokumatare waribe chavari kuita. Zvakaita kuoma chaiko. Rekai hedu tirambe takazviringa kuti zvinosvika papi. Mubvana wemuye kahwara wakaka ndiye atoita kuridza pembe kuti hei, goringai waro zviri kuitika, doringai waro zviri kuitika, goringitsai zviri kuitika, baba wangu vari kuita zvisiri zvisvinu. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinosvika papi. Nyasi kwaita vanhu vanosvika 35 pachirungu waendesiwa kuchipatara kunzi waja muchetura kuRimpopo. Vamwe muGauteng kwai vanosvika 40 waendesiwa pokare nenyaya yebodziwo. Unobva wasaya kuti chii chaizvo chiri kuitika. Asi rekai tirambe takazviringa kuti zvinopera sei, tikundoimba kuti paribe vanogwarashiwa vakomana zvirambe zvakaita kunaka. Nyika yeMozambique nyasi yaita kushamisika. Venancio Mondlane ari kureketa kuti kwai ndahwina inini. Apa nozuro anga ari kuchema akati vakomana zviri kuitiwa kuri kubiriwa sarudzo kuri kudidi, asi nyasi akuti ndiye ahwina. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera zvakaita sei izvozvo. Uku mukaatikidzwa kanyasi Rafael Nadal ati aiwa ndichazvidaba zvokutamba ini ndachembera ndaahwarawa. Rekai tione kuti anosvika papi nouhwarawawo. Ati ndasiya kutamba mutambo wetenesi. Aiwa ari kuti makorokoto wakaita hako kuti tatidza unyanzvi nouseza usvinu. Ipapo mabuja rekai tichigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.